Sorry, Dad. Nyaya netsapa ndiyo kutengeswa kwemunda nababa wangu. Iwo vanoti munda ndewavo. Inini sekuziva kwangu minda ndeyemhuri. Yakanga iri minda yaasekuru. Ambuya vangu inini ndiwo vakanga vari mudzimai wekutanga. Vavazorwara vavaenda vakanoshaya kuhanzvadzi dzavo. Sekuru vaine vana vadiki vakatsvaga mudzimai wechipiri ndiye akabereka baba mudiki. Vadaro mainini mbuya nini havana kugara pamusha zvakare. Nguva diki vachiri vadiki mainini bvavaenda. Tagara sekuru vavanoti handigoni kuramba ndine vana vadiki apa ndakura ndakuda umwe munhu anondibatsira kundichengeta. Bvavatsvaga mudzimai wechitatu. Mudzimai wechitatu bvabereka vamwe vana vasikana vatatu. Kwekutanga baba vangu ndichiri kuziva kubva kuma80s ndovairima madhundura acho ese ari 4. Bamudiki vaigara pamutare. Tagara bamudiki vachibva vazouya. Baba vakangotitaurira isu zvikanzi taakupatsanura bamudiki sinzi vauya kuno vawane pekurima. Ndo mataurirwo atakaita. Nanhasi tachishandisa madhunduru mairi, bamudiki vachishandisa madhunduru mairi. Vana vasikana vatatu vekupedzisira vakazenge 2 vakanoroorwa. Varoorwa kudaro vamwe vese vari vairi vakafirwa nevarume. Vari kugara havo kuHarare, umwe ari kuMhondoro. Nawo nyaya yanetsa ndeyekuti pamadhunduru iwayo baba vari kuti aya 2 ndeangu ndakasiyirwa nababa vangu. Ndeangu madhunduru ndakasiyirwa nababa vangu. Ndinoita zvandinoda nawo. Kwekutanga vakanga vauya zvakanaka. Vavasvoti vakomana ndanetseka nenyaya dzemari. Pane zvandinoda kukavha. Motikari kombi yavo yanga yakafa vachishaya mari yekuita sezvakanzi no. Handisi kuti ndiri kutengeserai kana kuita sei. Chandogona kuita ndibatsiraiwo nemari. Then ndotora rimwe dhunduru ndoriisa mukati memaoko enyu. Indoshandisa 1. Then isusu nevaning'ina vangu vari kuSouth Africa tikati no, it's a good idea kuti minda irambe iri pamwe chete. Nekuti isusu tese takadaro kumba kwedu tiri 7. 6 vakomana 1 musikana. Tese takadaro hatina mastands ekugara. Tikugara pamusha pakanga pari pasekuru. And tese takaroora. Tikutaura kuti 6 varoora vari kuuya vachida kushandisa kitchen imwe chete. 2002 akanga ari sabhuku John Sika baba vakatombomaapproacha. Vakamuti vana vangu vari kuda mastands. Asi mastands iwaya haana kubuda. Nekuti nguva yacho iyo vamwe vaipirwa mastands vaingotengesa. Mumushamasika mazara vatorwa. Vana vembo chaivo nzvimbo dzekugara even vachauya kumashuro hamuna. Nzvimbo dziri kungotengeswa. Saka ipapo akaita kudaro munin'ina wangu umwe bvati alright ndikutora dhunduru racho. Vabvisa vakanga vabvumirana nofunga 1000 here 1500. Tikati no, kungopa baba mari uri kuvabatsira kuti vaite zvavari kuda. Vakapiwa about $450. Munin'ina amene pamberi apo akaita kunge anyomwa zvikanzi zvinhu zvemari mangwanaka tinozonetsana. Baba ngatisainirane agreement yekuti vandipa munda. Idzo badzaramba zvikanzi handisi kuzosaina agreement kana muchinge musina kuita se kupedza kundibhadhara mari. Zvikanzi nai baba, even paagreement ipapo pazasi panonyorwa kunzi wandipa mari yakati kwasara chikwereti chakati. Vakabva varamba. Nekugara ini ndichitaura navo nekuti vanhu vari kunze vakanyatsosvika paunditaura zvanzi handigone kukupa munda nekuti ndakacheja mari shoma. Madhunduru aya anotengeswa ma3000. Mese umubani mese mazara dzimba umu ndindatanga kutengesa here.
ndinongotengesa. Vazodaro taenda indandakarima sunflower yangu manje ndiri kubva kunokohwa sunflower bva ndasangana nadzo dzakanwira zvikanzi ndiri kumhanya kupi kumunda uku kune vanhu vauya varida kutenga munda. Andati it's all right. Ndanyarara bva ndaenda kumba. Ndakumba iko kwamheno chakangondigara kuti no vanin'ina vese vari uku hakuna ane pekugara. Anateta chero vakauya kunzi kwavaenda varamba kumusha kwavari kugara vashayiswa pekuchengeta vana vanogona kuuya kuti hanzvadzi ndipo munda ndiwane kurima ndipe vana chikafu. Isusu toda kutengesa minda. Tikatarisa isusu nevanin'ina vangu naanatete kune vazukuru vari pasapa vanoita 25 vese vava hapana ane nzvimbo masika, hapana ane pekugara kana pekuita senzvimbo dzakawanda dzakatengeswa. Saka kwatiri pa 25 ipapo would say all right, in the event of the west comes to the west tingangouya toapply kana kuledzi kuti guys honai magenyaira ina pekugara voita here research tongochekerana mumunda imomo kuti ari kubvawo uko anosvika achiti kumusha kwedu ndeapa. Saka inini ndakangoenda pandasvika ndopamba ndachiti evidence yanandoda kurakidza. Baba vakamira mumunda nevanhu vavo. Vandangosvika ndikati mudhara ukatengesa lendi iyoyo ndiri kusungisa. Munda iwoyo ndewe mhuri, hapana lendi isusu tese. Even wauri kufunga kuti minda yandiri kurima haisi yangu ndeye mhuri, inzvimbo yemhuri. Bva tatanga kunetsana tikakweshana kusvika ndakutaurwa kunzi ndanga ndisingade kukuudza pese apa. Ndanga ndisingade kukuudza asi ndakukuudza izvinezvi. Zvese zviri kunetsa mukati meupenyu hwangu ndiwe. Ndikati muri kundipumha uroyi here? Zvikanzi ndiwe uri kukonzera zvo nekuti ndakurambidzai kutengesa munda. Zvikanzi kukana vanhu vacho vakabhadhara kudhara. Vandavaudza vanhu vacho vangu varipo ndikati guys, kana mama makabhadhara mukaita zvekutamba mari yenyu inonyura nekuti munda iwoyu munin'ina wangu akatobhadhara imwe mari pamusoro yaakaendesa lay down. And pakaita problem yekuti baba vakaramba kusainira mapepa ake. Saka inini muri kuuya ndikangenda daro endopa dzakazenedza tsama bho ndakati mudhara makuita zvechiland baron. Mirati ngazokangana tibeta tichiva pamambosvika mamboanambikana kuti ndazvitaura mwana kaizvo kuti makutengesa kaminda vana nemhuri mutaurwa yakakura kudai. Ndafana nezvakataura anenge akukanurwa munhu arikuratidza kuti anenge asisenzike kuziva zvinhuromo. Mainyaya ndamutaura kuwedzera pane zvakataura ndokuti nyaya inonetsa vana vadiki pamwe takutaura magari havabvunze. Nyaya yekutanga ndeyekuti uyu ari kuticlaima kuti baba vakaminda 2 ipa mudaumana pasi pasi. Minda yakapihwa chief Ngozi vauya 1957 vaigara machirodzi ndobva tatama kubva kuna chief Ngozi uko kuna atikoshera zvinezvo tichiva minda yekumhiri. Ambuya ane zvataura vanga vasisipo zveshuwa very 100%. Amai ngobva vaunzwa nguva idzodzo kasi vakabhurima bichada kumhiri. Baba vauya naamai vangwana amai zvataura kuya aita zvikureti ndobva tapiwa madhondoro akatanga kugovewa tapa space kuna chief Ngozi ndotaura vakabviswa zvinzi ndokwatainwa maroga wachief Ngozi zvakataurufamina naachisirimu ndobva unaisauya kuno ndobva vapiwa madhondoro. Baba vangu inini vakapiwa 4 vimurandaro wechi5 arizorima ndakapiwa nakomadhoro angarisapa. Todaro pamadhondoro 4 sekuziva kwenyu yataura zvinhu zviri straight zvese zvamaitaura zvimwe zviri correct. Inyaya yekuti havo notaura deni ane hasha dzaanoita. Chokutanga ndechekuti takapiwa baba vangu kuna baba vake vakaitwa mukomana wayo kuna amai vangu vakaitwa mukomana wayo. Musi wafa baba takabva tataurwa kuti baba arwarisa. Takauya baba vakaedza kuti taura tese kuti baba ukazoka muchatanga kutaurwa nababa. Ini ndakatonzi kunyorera kwako Bernard kuchakupinda mumatravel because anowanzoda kutaura. Mukoma vakanzi iwewe wauda kusvika munyasarani uri kumusha uri kutaundi kwaunogara uri kutaundi uyawaweke musha. After that vapedza vaserera hasha dzavo vakaita zvino ndakugowanisira minda kana sokuziva kuti tiri 2 boys wako
wako tisatapedza baba ini ndakazoendeswa kuchikoro takangogara tiri mhuri kana mukoma wangu akasaka munhu ndakatukana naye vadiki vazowewa tasaima bopoto ndokuendesana kumatani 1969 mukoma wangu akanzira tsitsiboswa kuna sister reverend sister vanopikira vanhu ndobva ndanzwirwa tsitsi semunhu anga ari muruzevha ndiri murombo zvangu kozi baba vangu vasisaoni asi nguva yesei pakaenda amai vangu ini vakaenda kuma-60s ndindakasara ndibikira baba nokuyaita zvese kusvikira ndazotorwa ndichienda kushawasi ndatomboenda kumapuraivhesezona chikoro vazouya kuti atorwa takabva nababa takaenda kust pauls takanoshaya nzvimbo ndobva mukoma wangu baba vato vandiwanira kuna tichainzi tichachare pachishawasi ndovandakakudzidza time iyoyo ndopanga pasina achabikira baba mukoma wangu anga asingagari kumusha mune mumwe mukoma wangu baba mini vechinamba 2 andedzera baba ndobva vatsvangirawo mudzimai pachikwaka kuti auya agogona kugara nababa inandimona munhu kuchikoro mukoma wangu anga ari mutaundi amai baba uri kuchibika kumusha tapedza izvozvo tudakona nenyaya tapedza izvo 69 panakaenda kushawashi ndopakarohwa amai nini vechi3 vaataura saka sekuziva kwenyu inini sekuziva kwangu sababa ndine madhundura wangu atotora 2 mukoma akapiwawo 2 toenda pamberi wonguti ine hanzvadzi zvese zvitotozviziva hanzvadzi mai ndakatimudzisa muno wanzvadzi zangu kubvira grade amai vafa ndakamutora kuna naiko kwakutare ndakamudzidzisa kusvika akapezomutadzosva svika form 4 zvakadaro ndiri kuti inini pachivanwa kana ndiri baba hanzvadzi dzangu handidzirase uye akarohwa kumhondoro andori neminda yake kumhondoro dakuti kumhondoro kuchiweshe mumwe wacho ari kuti kumhondoro akarohwekwa atone vana kana mukomana atone mukomana kuti angona kuchengeta uye ane mukomana anogona kuzopiwa kana vasina vapiwa nemurume wake akafa vachangopiwa munda pasakomwe mukomana haanaye munhu asina chinhu uye ndakamusvikira chikusenza kubhenga hanzvadzi yangu ndakati mwana uyu musikana yaanonoga kuroorwa naimai kwakutari chii chiri kumbotora nzvimbo wadii kuti zvavo chiri kubhenga kuti muvakire mhatso yekuti anogara kana akada kuenda kuzotaa kuti anoyasvikopinda bamba handisi kuziva kuti zviri kutaurwa mhatso yaite ndaitaura ndomafungira andikuii mwana musikana ati kutyira nditamari mudiki wacho kupedzisira saka if ikamuzi kuti mumoona kuti mupapapi kune space kumunda madhunduru angu 2 rakutaura nezvaroi 1 zveshuwa akava kumunda kana kuti anga aita sei akasvikotuka ini ndakanzawo baba saka usina kuti wamusiya paana saka mukanditaurira mitayare kana una baba family yari kutaura ndeipi uyu ane mhuri yake munin'ina wake ane mhuri yake vese vari 6 vane mhuri dzavo inini nemukoma wangu ndisi mhuri yaakremendi baba wangu saka zvinhu zvetinogorera vasikana toona zvokuzoita nawo saka iye zvakasiyiwa nababa vake ndozvavachagova vari 7 kana 6 nokuti ndo varidze vasiyiwa nababa mhuri yababa wavo ndoine zvinhu zvainazvo ndoanogoiwo zvinhu zvawanazvo saka inini zvababa vangu zvoita swei kana aitaura kuti ndezvemhuri kwenini zvandakasiyirwa nababa vangu zvoita swei saka inini ndiri nherera isina chinhu saka kutaura ore makore ezipana ndiri kwamutaura mukoma aita kukumbira munin'ina pane gore 1 ravakakumbira kana mukoma ari papa anotozviziva vakaita 17 tanzi ndakagara dziri pamuromo vandifonera kwamutaira zvakanzi munin'ina ndakurima madhunduru avo ava vapana havangagara mutaura hamina kuti vaiuya kunokwachomatiparimheri mukoti pese kana agara kwamutaira vakarima once iyoyo avakanga vandikumbira vakaita 17 tons saka ndo nyaya iripo saka pachidimbu ndikuda kuti inini handisi kuramba imwe nyaya saka atanga nenyaya naandichida imwe ichituya naandida pasamarisa pandekuti ndakatengesa munda zvino iye paakaripota akatiwe mhuri ipi wakutaura yababa wangu ini nemunhu nababa wake atakagowanzira zvinhu pafamba munhu apagwanaswe mbatyera tinogoverwa kune vana varipo iuya akavanogera vana vadika hanzi ndikobamunin'ina wake uye akavanza dzangu inogova nemaitika vanda echikadzi kuchari kumutauriro chii manje
Ndikoda kuti zwanani andisi kuramba kuti pakaite inini nyaya asikuziva ati gare kare haatongoziva zvazvino zvati haadi kubvunza atikutekesa makatengesa aiwa nyaya iripo ndeyekuti zvinhu zvarutaura zviripo rei inzwai nyaya iripo ndine stand yangu yandakavaka ine magetsi nemvura. What I decided is kuti inini haiti ndakunovakawo since zvataura ndatitsikana ari kuzviziva apana yaatotora ipapo handisimbozviramba ndodaito kurikuronawo sevana kuti wangagona kuita kana kubatsirana tiite ezvinhu makatarisa baba ane mvura iri pastendi pakati just opposite istendi yamwini but he never pumped water kuti andibatsire kuti ndigone kudiridza ndowana wamukamukasi ndinokuisa mumwe ndisafunge zvakawanda anevamahunga vakaisa tepi yemvura panze for community asina hama navo vamodzi vakaisa kuti tepi panze inocherwa inopiwa high time asi inocherwa navanhu vasina hukama navo vamwe vane boo ezvezvo zvamboitika vaona munhu ada kutenga pamusha ndakamutaura kuti pamusha urombo wandaitaka zviri pinani kutengesa musha ukuita sei unogara ako samwe wozi zvatondinetsa atiti saka munhu akaona haana kuda kusingobvunza kuti ndai baba uyai pano ati munhu ane respect baba vanhu ava nderei tonyatsotaura mwana wangu zvakamira zvakataita kuti wabva zvakeri ndozotaura okutanga ndezvake handisi ipi idhundu rangu nerimwe racho rechitu zvanatete tichazvigadzirisa nanguva yakasvika taurawo tandomuti mukomana aitaura sebendekanagara kuti kapanenge pane imwe mari yamakazembapiwa nemunin'ina mawirirana pamawirirana kondamuramba ndakamumadhundu nanhasana ari kudhundura nditori nefoni takawirirana hapana imwe mari yandakazopiwa yakanga andipati kuti baba baba vakusokangatandinaika takasvokurukura neyacho ndakamupa dhundu rake takataura nezuro chaichai ndakataura ndakamamuti dhundu rako riripo kana baakataura kusaka ndakati riripo aiwa ndakamubainobata angabeta ataurira nei ipapo was for that matter inini endisabhuzwa muzotoka but nyaya aiwamana uyatinzwa nani please tinzweyo tinoneka ndezekuti inini zvandakaita omane mani akafa mudhara complain iripo yepamadhundu 4 ndo patikufungidzira kuti pamadhundu 4 apo ndo pamakapa munin'ina rimwe dhundu zvikura kuti pasindasara ne2 ndoti nderimwe rakagona kutaura kuti amudhara chavakasara ne one makapa saka panoenda kutengesa imba inini nimafungira ndamichita ndopakaonawo yakabva afunga inini sasabhuka zvakamira kuti ndakamira mbani nevanhu vandoti ndamutengesa ndakovhunza kuti vanyatsobata pamakasvika mamuri pamba here kana noti mudatengesa imba mamuri pamba here kana mamuri kumunhu aiwa ndati kumuzi nyaya yakaitika ndeikumba wakasvika aiwa wodon please aione kugara wamwana kumbanga akukuzikani saka nyaya iripo ndeyekuti zvandozivawo hana ukataurwa ipapo ndoziva kuti kana watengesa munda ndakatogara kana kuti kokudharonu minda indeisira munhu andatengesera musha kana ndichiita gosinegeri yangu kana ezvinezvi papa kupa mwana kawo mwana wamukomani inini pate zvamwana namwana ifevu yandavaitira anotuka uyo haana respect ndo vanoti kana vari mumatare nyamunoita ndo vanenge vachitonga makanyara ene murikuona zvavari kuita apa murikuona zvavari kuita zvakudai isusu tidati munyatsogadziriswa nyaya aigadzirisika ndakamuendera pamba pamusoro ndakamuendera pamba vaita nyaya yaonakwa ndiki ndikaenda ndikapa
pamusoro. Ndikati baba Tanya, ndauya pamba papo. Ndinoda kutaurawo ndinzwe nyaya yenyu yamakaitirana nababa nezuro. Ndikati baba Tanya, uya ugare pasi mwanangu. Ndakamuchemera ndikamutaurira kuti inini ndichandozvuraira pamba papo. Inini ndakamutsiwa namai nabangu ndiri nherera. Ndachitoondawana murume wangu zvino kana ndichibvonyomodzwa mukugara ndichagara. Mwana uyu ndaimuda taititi kana tichitaura 2 hours 3 haadi baba mbindirayo kupinda inini tinotaura nyaya dziri but akambopanganisana nevavo tatove. Ndakamuudza kuti ndova ndakati ndiri nherera handina mana mai yangu akafa ndikasiwa ndine 2 years ndikazongorarama mwana watakazopiwa tina vangu taigara ndapota zvamwana ndakambokutaurira musiya ngatigarisane zvakanaka ufunge kumusha kumusha hakuzi kutaura ndinogarisana ya ini pane tadi pamindapo pasara wani ndio muda kutekesera mti pamushapeni wamunatekesera mushapeni mara kugara kumunda mota makubana angambara vanhu akonekete zvinhu zvinonetsa inyaya yekuti ayo amunda aiwa ndati inga tandoziva kana atengesa samunda ndogona munhu akapotsa anondoka pokurima andi munosekana kwese kwese kwanoziva izvi pane vanhu vakatama vatinosiyo pokurima unombombokuda akudasi imowa but nyaya yehombe iri baba sorry nyaya yehombe anoda kuti nditongereoka ekuti nesana ndingakabva panapa ndeyekuti uyo ari kuklema kuti mabhirweni ndozvanoda kuti mupakiriye ipapo kana baba vane vana vavotuva komana vanoita sei uyo ainda kuziva kuti izvi zvakamira so nyaya kana ndovanoone mhosva yanode kutengesa zvazvimwewo zvokutengesa ngazvitezvo but andida kuti tinoenda kuti vana vazosunga musoro kana vangori vakari minda yevhuri asekuru vana vababa venyu mimi aiyewa baba vangu kuti minda yababa venyu tinatsotaura minda yababa venyu hazvireti kana imimi murimi baba vasara maane kodzero yekuchitengesa minda yakasiyiwa nababa venyu nekuti imimi muri mukomana hwaniji asara hari baba ukakapiwa aiwa inzwai minda imimi sabhuku muri munhu wehurumende munonyatsoziva mutemo imimi minda inotaurwa kuti minda ndeye inopuhwa pachena kana ichipiwa minda pachena handidiwa dai mukutaura kuti ndiri kutokozva kuvana vemuvhireji pachena minda iyoyo zvingadai zviri kunzwisisira handiti but imimi sabhuku kunatsoziva mutemo kuti minda haitengeswi inotengeswa miti yawakaita se yawakadyara mafruit trees nenhingiriri nemunda nemba yawakaita se saka izvezi mazano tane nhingiriri ndoti takuziva kuti vanhu maada kuhanda nechi nekuti ndatengesa minda saka kuti ndichingoatengesa imba yako ngaingomira iri imba yawakaita se iye mindo isi yakaita se yakadaro nekuti vandese makuhanda nekuti ndatekesa imba saka munhu anofanira kuita se afanira kubhenefita munda ndo zvamakuya kuita se muchinhingire imimi zasabhuku ngadai kutoona kuti amwana ndoita sei noti ndimi munochengetedza ndimi munochengetedza nhaka dzenyu
hazviroti mimi kana musina vana komana kana vana moti nhaka munoendesa kakova kune vemukoma wenyu vana vemukoma wenyu kana kuti motengesa yobenefikwa nevamwe mimi vana mune vana vakawanda imatobaba sabhuku hamuchakomirire kwasika chete makunomirira nevese vakutaura kuti vari kutaurwa tikuzwa vakabva kune mamwe nzvimbo. Ndingangotambisa nguva mambono kuti sabhuku inyaradza yautengesa mushobha asiya kusabhuku nokuti achazogara payari kumunda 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 ndonovake mumunda ndanga ndiri chikumbiro chokuti yes ndakafika nemurume wangu kuti yes kwandakaroorwa kwacho hakutoona pekutorima izvozvo ndina project dzangaida kuita rwendaku but pandikanzwa nenyaya yekunzi kuita yekutengesa ndakabva ndazeza kuti saka ndinouya ndichienda kupi because mumusha mangu mandikazvarirwazvo uku andakaroorwa kana vatidza kundipa pekurima ndochigara here kumusango nokuti kwangu kumusha hakuna kuti handichakwanisa kurima bhozi handina kuti dzakaita kuita uchitosekunokwamusana padhuze neharare nekuti unouya uchisika uchitaka zvako uchitokera asi ndakazokunzwa minda bhozi zvinhu zvazva zvakandiomera ndinayo munhu yandinayo andikasiyiwa ndinayo zvinhu zvakandiomera asi kuti tichiuya inzi kuita yekutengesa vakuti baba vangu ndibaba vangu kufutini tine example mumba medu festival yababa vangu anditi musikana baba vache vapenyu akadzoka kumurume akapiwa stendi ana stendi yakatosvika yakasiya akati vakaivhikini akati nababa futi even kumunda ainzirima saka ndizokala iyo vakuti nokuti vana vakomana chete ndivo vanowana inheritance isusu vasikana nokuti tinoroorwa tinapera saka tichakwanisa kuuya here kana tadambudzwa kwatakaenda hatichakwanisa kudzokawo mumusha tichiwanawo pekuti tinogara tinorima indakati baba vedu tanga vahombe vanga vakura akwanisa kupa mwanasikana pekuti ase tekugara kuita sei zvino ava kuti hanzidomirira nguva iyoyo ashikarauya ezvinezvi even hanana nguva yakambozondibvunza kuti sisi muri sei makagara sei ndakafa murume wangu asati ambondibvunza saka inini akuti ndozoya nguva iyoyo saka ini ndichaaprochawo sei ndiyo kuti vedu masara ndiyo baba vedu vane masara ivava anditi nokuti ufanira kunge tichikokwati tuchemera chekutonzwika mambo ari kutonzwa ivo sabhuku ari kunzwa zvazvanakira kuti apa paita mambo nasabhuku ende maita kuti vakanaka kuti hadza dzenyu ndisabhuku hamungashayika pekurima ivo sabhuku varipo vachabva kupai nhasi pekuita maprojekti venyu pamberi pamambo. ndisati ndatipedze handizoti mungazondibvumidza here kuti ndinge ndichiratidza evidence zvinoitwa time zvinonzi matsotsi agerani munin'ina wangu after bamudiki vatengesa munda uko munhu iyeye aziva kuti ndamuudza kuti munda iwo wakambotengeswa akatanga kutaura kuna mudhara kuti daidzere mukoma mavaudze here kuti munda uye ndatengesa munin'ina akadaidzwa kubva kusouth africa namudhara zvikanzi uya kuno kune nyaya yatiuya kutaura achibva auya nofunga pane 2 weeks auya kumba achibva anzi namudhara wauire ina uyu vachireva inini zvikanzi uyu handisida kutaura naye ndoda kutaura newe yanga yadivide and rule vavadaidza mufana bva adaidzwa kumba kwavo zvikanzi uya titaure mufana akaenda akanopinda kumba vachibva vaakutaura chavasina kuziva ndechekuti papinda mufana ndakapinda pahwindo pavo bva ndabata foni ndakaibata nepahwindo kudaiso ndakamira conversation yakaenda more than 3 hours ndakairekodha yese vachitotaura zvinanzi mambo haarambidze maprojects munhu iyeye ndakatomupa lendi iyoyo ndichataura kuti akauya ipapo arida kuita project ndikuita joint venture naye havana kuzviziva saka ndikuti matsotsi agerani ende zvavari kuramba kuti vakatengesa ivo mainini vari kumashura vachitotaura ipapo vachitotaura zvanzi pamakasainira
kusainirana mufana wangu akabva kuSouth Africa zvanzimbabwe ndachida kuti minda irambe iri mumhuri ona isusu hatina pekugara endi minda yekurima mishoma ndinokudzorerai mari yakabhadharwa nemunhu iyeye makusainirana naye agreement yeti makaramba kusaina yangu muchiti handina kupedza mari zvese ndinenge ndichirekodha and I can play evidence yacho izvezvi mugonyatsoinzwa vagonyara kuti vari kuramba kuti vakatengesa munda izvozvo vari kutaura vari kunyepa kuti ndakatendei kuti handina kutengesa munda vakuda kuvhara kuti vati ndakapa lendi yekupi yekumba kwangu ivo vakatengesa munda saka nawo chiri kuitika ndo zvakazoita ndimhanye kuuya kwamambo kuti because vaiti munhu iyeye arikuda kutoita maprojects arikuda kuisa bhoho arikuda kuita se vandaona kuti akaisa bhoho even abhadhara 2,500 bhoho is an extra 2,000 chiri tikazoti tinoda kumudzorera mari yake takuzopesa tamudzorera 4,500 and it's out of budget dzedu dzataida kuita ndakabvira ndichitaura kuti paminda ipapo ndaida kudhonza mvura kubva padhemu reparobert kuuya pamunda ndichida kuti ndiise mvura nditirove maprojects ekunge tichiita macabbage 50,000 100,000 cabbages but because kunosaidzirwa mombe hakuite ndikati ndinoda kupa fedza vanin'ina vangu pakafa mai vangu muna 2019 vakatouya tikaenda kumunda zvikanzi hatigoni kufenza kusaidi kwatiri kurima chete totofenza kwese nekuna mudhara tapedza kudaro totora makii emagedhi toti baba makii enyu aya munongopinda mvura yatiri kuunza apa yatinoda kurima munongoita se munoshandisa nemashandisiro edu tese kandakavaudza kuti tinoda kufenza zvikanzi munogara nakandiri mupenyu kachida fenza kwenyu kwangu kusiyai because vakanga vatotaura kudaro kuti 1,000 yatapiwa iyo ishoma ndiri kuda munhu madhuru ari kutengeswa nema3,000 evidence dzacho yekutaura kuti vachitonetsana mainini vachitota muratidzei bhuku ramakasainirana ivo vachitaura kuti haikunei kudaro mhana haikunei kudaro ende vaibva vataura zvakanzi chere vakandiendesa kumapurisa uyu ndakatomuudza kudhara kuti ukasvika kumapurisa ivo unotaura kuti ndakapiwa handina kutengesera ini ndongotaura kuti ndakamupa endibva yavharwa nyaya endi ndikuri kutaura muromo wacho uri mufoni mangu vachitaura isusu hatisi kuramba ndimataura kuisa timutonzwa kana ivo kutaura zvizhinji zvayo nezviri 100% kwanza zvese zvamukutaura zvizhinji zvayo vari kuwirirana nazvo nezvekutengesa havana kuramba kana mama vakatiyeresa vataura kuti inini nai varikutaura kuti vada vari kuda kana kuti vakatengesa pamusha pavo avadatira kuti mambo achipachinya nokuti already tosaid kuti semasabu hakambe kumasabu nomari toziva kuti mambo havanyanyonzwa nhindipini nokuti vanhu vanoziva mutemo kuti minda haitengeswi kana zvichiita kutoti vangatikumbira mhinoti toraita maproject toitazira kuti pamwe mambo vachapedza vachaaanhindipini because chiripo ndekuti masabhuku sitochitarisira kuti imimi kana muchinge maiswa pausabhuku imi muchachengetedza tsika nemagariro anoita vanhu kuti vanhu vagare zvakanaka hunge mune utongo hwakanaka munzvimbo mamunenge muri tinotarisira kuti imimi ndimi munofanira kutanga kuuya kuna mambo makaona kune vanhu vada kutengesa ningi ari kutengesa toitwa sei momhanya kuna mambo but imimi kana murimi makutanga kuda kuita sei kana even muda kutengesa toti muda kutengesa muda wenyu togara takataura kuti munoshedzera villagers udza musha kuti nini ndino zvatafunga mumusha imomo muchawanika mumwe ada kuita sei ada kutenga mawana kana kuti muchida kupa vana venyu mumusha unenge uchiziva saka isusu tinotarisira kuti sabhuku ndiwe munhu anenge ari kufanira kuva ari pamberi kuchengetedza nhaka dzedzinza ipapapa kana matengesa musha matouraya nhaka dzedzinza ende minda yatine mishomba ende mimi masabhuku toitasira kuti kana mune mhuri yakakura so kana paita minda mufanira kutanga muchidai muchibatira vana makatobatira vana kozi kuti muwane bhuku maitira mhuri vati makabva matanga kuzaga vatorwa mhuri yenyu dzisina pekuningirira mambo takungoitira kuti tingamwana vachitaura nyaya inosvika mamwana garai pasi ambuya musati mataura chimbonzwa mukoma wacho namba kasimudza kutwa pamsori vedare
Kwa mambo ni mambo ya kupiga inini pamusha. Ini ndio tetera baba we mwana. Ini ndio wabambi. Baba we bwana wangu ani tetera baba wangu tetera baba wangu. Hapana. Bon. Ini jana kukubilisa. Alizokutoa ukitawa hapa ndani. Tunamuti tezani tokuwira. Saka anja zile zilizokuta uwazo gani azina Moses. Uyu auya kuzoma ngapana atitezani. Sokuti isisu mumushamelu. Ndilo mkoma mkuu. Tiliwa kumana 5%. Iye ndwezi pake. Uyenza zilitezo. Kuzikita nezaka. Munobuya kwati. Kana mwana zikunina chamune zombuyo kwati. Kana tona kuti isisu inilo yale mwana. Wamwana babari. Unobuti uyambuti ezali sayo. Saka yazile zike. Leo kwasi ngaje wauya. Mutazayisara. Asi chava netseka mukujamba munhu sonai zvakutora nazvacho ndingareve kukupirira chokwadi tagona mukomana akaona kuti sabhuku ava ndisabhuku asi yangu asiri sabhuku ndopavaita agira timbotaurirana kupi kumusha saka vati sabhuku ava vane mafuromana avavo saka vabva ngotavagira tiita sei tiuye imimi mnganai mashedzana nowando hwenyu mayakuzudzwa kuti chii chiri kuitora nzvimbo because vaona tisasabhuku imimi muri vagari hamungazokwanisa kukondorora munin'ina wenyu ani mukoma wenyu iyari yesabhuku anokutorereka musha akatengesa futi maona saka vagona kuuya kuno imimi mochinzwa zvichataura zvavachagadziriswa because kuuya kuno kuuya kuti vagadziriswe kuitira kuti vazvinogarisana zvakaita sei zvakanaka mambo achavagadzirisa zvakutoziva kuti vanovagadzirisa hamena mai mambo asati vataura masungudza arwoko ninhangu zvese zvokutaura wozviziva kuti asi chandokumbirawo zvanga nini ndakakura ndichishungurudzira kuti izvozvi kubva musi watanganyanya kusvika izvo asi ndinambodya kana handibodi kutodya kana chikafu mama kabuzewa kwete kuti ndakabuda unoziva washungurudzika unoziva kana wangoshungurudzika mumashiro wozoshungurudzika vamwe vari right vanokuvaina vabereki wozoseparetana navo vakuru zvino kana ukasivawo ne2 years hamene makuru naoeaaaa saka ndandingokumbirawo kuti mwana wedu ngaziye nyaya iripo asi ngaziye ini ndiri mai vake avo ndibaba vake tigarisane zvakanaka iye achiziva kuti ndiri mwana kwete kuti mai bangu vakafutsirwa kana muzi baba vangu iye maida kunasara pavanhu izvozvi vachadza mai vake azadzamboiwa nezvaakaita kuti aiwa mataura zvinodika ikai mangotaura kuamba mangopedza kuti nini isusu sanamai tichizoti kune vana because itai vamanotanzi kundoguripeta musweva kuti vadike vakuti ukazvidukupiso muduku anozvitorawo vane foni unodzimai pafoni wekere pana nezvekutaura yekusatapedza hameno mune vanoteerera maindependent pana ada kutaura here mangu vasati vayaringirika taurei pamusoro edai ini takantora kukunda ndichokuitika zvinoda kuti baba nemwana takagarisana zvakanaka kuti katauya kumushaka tinouya tichifara tinosvopinda mama kusha kupinda mama kusha zvose pane zvinezvika ndotifatidza ndikaenda ndinoskopinda ndikasvikoshaya ushu tokwanisa ndinopinda kuna ushu kana ndosvokwanisa kubvunza ndekuti vaindepi vakaneka sei saka ndamoti pamusha pangu vabva ozi ndiwo chete mhuri dzedu dziri mbiri ndivana baba vedu ivava vari pamusha saka vachitokana vachita makakakadaiso isusu tinozosvikawo papi zvakatokunda vangu kuti ngavagadzirisane vamirani semakusire kutanga pakuti aita asvika ndinosvika kubva pauyu ndobva ndabuda nemabva pauyu
zvatunodawo yatibata kubata duro makati murindiri ava vamwe vachinzwavo munenge maita nemasunduruza vamwe vavo kuti mangotaura kuti aiwa kana tiri mhuri imwe chete tinoda ngoti ndingine makabva manyanyeta kuti wekwangu ava ndipo havazokugadzirisa mawana takatataura chekuti neava ndakadambudziko navo tinopindirana ivi kavavakwagaricha kutokuziva tinosvika handina matambudziko navo vanotaura kuti ava ndo vanonetsa kuti vatosvikirawo vamwe vese handina dambudziko navo tinokuenderana navo ndatikotaura kuti vapari dambudziko ava ndo vati musha wose ubva yaumboona mukuzvinzwa kababa nemwana kuwirirana ndo chinhu chikuru musha unonakidza kana musaite simukatenzana aiwa ngatimendewo chiri kuti zvimweka kana nyaya yakamusha kana kuti aishedzwa musa kana kuti yaita yakasvika kwachikosha saka kugara sei munhu anobva amhanya ndakakupindira ini ndinoda vanhu vanoti mwiri anai musatikana maoda kutengesa minda vanachikosha achikosha ode ndinovatongo vari pasi pamufuti saka kuti ndakakupindirai pana achikosha asiga imuisabu sabhuku ratidza zvakanaka kuvana iye zvinei kutaura kwaita mwana wenyu asi kuti makatodya mwe makatodya mari yamwakagadzirisa mota ndimakataura pai ndikakuti aiwo uyu mwana wenyu wombomo wenyu mwana wenyu hazvina mota hatingakuti hakuna mwana wakomo wenyu akasiva nemhuri ipo vana venyu vese chakanaka kana musina chikukunetsai mane chiri kuyamo chakunetsai taurai nevana venyu mavadaidzi vane mumbomo wenyu vanangu ichi nechichi handinai kana vasinawo zvokubatsirai iye zvine zvinhu zvakadi zvakaoma asi vanotsanzira kana kuipai chimwe chinhu ndikakuti musha wamauda kutengesai muda kupa angu yangu nhame kutanga kuvaka imba nyuwani kupi munhu handinda kutaura ndikati garai pamuripa haikonai kuva nhamo angu yawo kuti mudi muvake pamwe hamuchazopedza kuivaka imba yacho mwari wogwaita zvaanoda ambuya vachasara vaita kuti vasina pokugara ndikakutaura iye garai kumba kwenyito kana iri mari iri kunetsa maurai vana venyu vanokuya mureizvo vanomukomonyi vana venyu vana vamunin'ina venyu vana venyu makataurirana pasi muchionesana pazviri kudi pazviri kunetsa anoda kukubatsira anokubatsira saka kuti misha haitengeswi mazuva ano minda haitengeswi imakandauda kutengesa iyi misha ndione kunovaka ukona kuti kana matengesa misha nemuti ndikutengesa misha yangu hurumende hatizopindira nokuti neta kuziva kuti watengesa musha yako asi kwauda unogara uchanavaka futi iko eji yenyu muchada kuvaka uyu makandibati mari anoende koeri ati munopuwa munozoipedza kuvaka maidya mari yacho futi saka kuti vanhu wodi 16 wodi 17 muri kunedza nekutengesa minda pamwe mazonzwa mamboda kuti anoda 600 US kuti kuti muye kuzopedza apo handinezingane mari yenyu asi nenda kuti murege kutengesa asi hamusi kuzoregera sabu munenge wakuwo 300 munikuwa 150 sabu US uyu munhu atengesa munda yake motete 3,000 kuchienda mberi hurumende haisuda izvezvo aengeiyeso ndikuya kwenyiko mutoa 3 tati dende 26 kanzuri iri kuuya ikoko futi nokuti inenge ichinzwa zviri kuitika kwese iko saka imi semasabu ipai examara kuvanhu rambai kuti inini handisodi munhu atengese muarea mangu misha yako kutengesa iyi misha minda haisi kuwanda
mutoti vana ndiva kuchaya kuzorima makore amberi hatidi kuti kana mafa mosara muchitukwa vanhu vanachitukwa kaguva chero kuti baba yachakapedza kutengesa minda taakugara pano tokanitaura izvo haikonai kutengesa minda ndeyestate imi garai pasi nevana venyu mowirirana vana imi garai ndipabonya handina mhosva kuti haana mwana iwe ndiwe mwana wacho ichozva kuti kare taizva kuti mwana wandini mwana wako tomboti mwana kana wamutorwa chaiwo taizva kuti mwana iye mwana wako patakakura ichizo zvine imi baba naye mwana mwe iwe ndakavoka iye akataura kuti ndakabvunza mukoma wangu ndakaita ndiende kuchikoro ndisenza muri kuti muri mugavhmendi muri kwakari kwamutaro zvino chichakaita aiziva kuti mwana wababa wangu zvodaiwo munhu aipoti mwana waamai ndandimudisa kana dai akangoti kana iwakandikakudzo vasikana oikozvati vanomani womukoma wakuso saka inoda kuti mwiri yanaiti musha iwe shamani hasha hadzisei kana waiteondwa kuti hasha sikurupawo mbonogara wodzoka utaurira nhamo wako musapopotana nababa kana usapopotana naamai ndaamai vako ivavo saka andiandaa kutaura ime vasika misha yako neunotengesa ende anogara pasi nevana kana manozaneta iye ndekatoona yodanhu vababa vari kuti iovhurira mvura iyo baba havana pokuvhurira vaisirowo katepi ipamokoso havaomeri ndakambovapa ndikatoisa mapaipi angu irrigation vakazadza matengi kwakukanganwa pandakaisa mvura yezinwa yekutanga yaenda kwamusiwa ichibva kwagoa tatoisa kudaro ndipo vakauya vakati ndikonektirewo mvura vatakonekta paipi yemvura yavakazobhadhara havo vabhadhara ivo iriko kumba kwavo mvura yezinwa yekuti kuti ikauya vanozadzawo matepa avo chavakuda ndizvimahara zvekuti ndivape mvura and chinonetsa ndechekuti havana kumbobvira vandiudza nyaya yavarikuita vakauya munin'ina wangu akabva kuSouth Africa last week ndiye akatanga kunzi hamuna kumbondipa mvura yekuti ndidiridze muriwo ndikatomubvunza kuti iwewe wabva kuSouth Africa ndiwo wakauya kuzoudzwa nyaya yemvura inini ndiri across the road havana kumbonditaurira kuti ndipowo mvura ndidiridze muriwo hapana mai vari kuti ndakapopota kudai mama vakaridza mberi vakachema next door 50 meters vakamira hoho vachinzwa avo vakamira hoho vachinzwa chakaita kuti ndisaise nyaya yekudare remusha pakanzwikwa nyaya ndakaenda kuna mai guru wepanext ndikavaudza kuti mai guru nyaya iri apa tanetsana nekuti baba varikuda kutengesa vakatotengesa munda saka mai ndini vari kuuya nekuti ndadisteba dhiri ndo nyaya iripo ndasiya zvanza mhere yaridzwa iyi pasina kufiwa mhere haina kunaka vatabva vandazvibva mai guru vakandotiti enda unoudza baba varipo mukoma asara ndiva vavo ndikasvika kumakwavo baba ndauya nyaya iri apa ndekuti takanetsana namudhara nezuro vauya vanhu vachida kutengesa minda vatatukana tikanetsana ikoko tikapopoterana mainini bva vauya mangwana acho vakasvikupopota pandakavaudza mainini vazouya mangwana acho ndikati inini ndikuda dare remusha titonge nyaya zvikanzi handitongwe namai guru avo ndikati ndakaudza baba mukuru zvikanzi handitongwe zvikanzi muchida kunditonga mutonodaidza hama dzangu dzekumusha kwangu saka ndakabva ndashaya kuti kana maramba dare remusha kwandiri ndinobva ndaimira the next thing was kuenda kuna achikosha chandinoziva ndechekuti idzi naachikosha mashamwari and there was no way yandaienda nenyaya kuna achikosha igonzwikwa saka ndakatoona kuti the only way kwandinogona kunopomera ndekwamambo straight ndokwandakabva ndauya noti kuti ndinzi ndakajamba madare mairi aya nekuti ndakanga ndashora kwete but ndakatoona kuti apa pane nyaya apo pane nyaya varamba kutongwa ndikati saka ndodii ndosaka mauya pawaimbona achikosha vayoku iva vayoku ndavanadani munanyari kuona ari kuzvakati zvakati ndokuti indingatonga dare handidi zvemakuru ndoda kutaura zvinenge zvaitika izvi zvaizvo nandakuudza kumananyari kuona saka ndinokuda kuti wiriranaise vana vanyamunhu iwe ndebaba wasara handinge ndiwasara
Adile yochinja ko. Ngomo wako. Ngomo wako mfana kugara pasi kana watadzwa nevana ngomo wako ile mtauri. Zvina mwe kuti makaya mazambo rimwe kasi muri vana muri? Manyamu. Kiriko abantu kuzinzwa bazata wama. Kuchema mudare munoripiswa namama. Komwe mosere moyo ya usako kuchema. Eleba. Inyaya yaiswa pachena vambutwara zvakataura imimi sezvo muri miamamari mambo asati vanhingirikina nenyaya yavakuitwa nemwanakomana wenyu kada kuti mochipa mambo mochiudza mambo kuti maakuzonoita sei maakuita sei dare richinzwa mambo wozopetera mapedza kutaura inini inini mwana mapedza tozwa kuti inini zvamataura mwana achawirirana here nevari munomu. Ine amugara doko zvadiri izvozvo mwana mumwe ndakambapindura anaro izvozvo asara yanda asara kuyanzvadzira akuti anogumona but akuziva kuti patakarambisa tamari takasvika kumba wakandisiya tamari adaimweya kwamutari zvisinei zvokunyepawo ndo zvinongodiwa kudaro vanhu vanonditi zvokunyepa nokunyepa nyaya ipapa ndinombondinetsera mukadzi wavo ndiri baba asara ndirimboka pokuri vakatengeswa takagurunura dhiri remba takarigurunura vatu haazi kuziva kana vanhu vazhinji vazotora ndikuti nyayataurwa minda yekuti munina wavo mukoma akasiya pasina minda kana makabudza mukoma wangu ari muno hatisisina pokupa munhu kusara kuminda yandinayo zvinovati 7 kakurundi wapowo pangu kanotogowana wakoma wangu kasi tine pamwe mabana aripo kwakuti unogona kuisa munhu anamboramba kuisa munhu but mungwati akuite ngatanzi hapasina chandikuita ndopandikuda kuti manini ndokuti uita kazoidzwai ndakazoti handisisina ndingekuti dhundururai ndakazoripa mwana atuti arikumbira nenyaya yekuti akutengesera munda wananda pamwana aita wadakatofadhe tondatsiridza kakuti zviperi nerimwe racho chituru rikumu anozikanwa ifo ndasaka nekuti mwe ndakapamuna wake saka uyo kana auya kumba kainaza asatambozvia kana azouya haamboshaya taangataurwe nacho zvinotaura kuti hanzina handisvike kumba asati auzondiona hazvina basa asi akauya kumba tikatora problem yayo tinobatsirana asi kana munhu ataura nyaya yeparuzhinji kuda kuti abatsirwe inini sasabhuku maninzwa mamubatsira mambo vachinzwa kuti nokuti bhozi apa chadautaura haziroti kana vari vanasikana vamwe vasinokodzerwana uchi vangasinowana kodzerwana nhaka kana baba vavo aiwa kodzerwana yasikandauda kutaura anoti uyo ngokarorwa kupi Situation. ani nzimbe yako iyo aiwa ngosina musheriwo murume wako anga asina kuvaka mushe Havankusina nepambasi kwakusina nzvimbo dzekuvakasaka hapana kana mwana akomana angatapiwa saka bwaurodzoka unorodzoka nyatsokumbira unani unana baba wokukochi wokuti urime asi kana ukaona nzvimbo yako iko ndozvikaonzi ndokunga mugabe akambotaura nguva dzevanhu andimukangana achinzi imanasikana muno ndimi kuti tiri kudzvinyirirwa kwaunenge wakaroorwa unenge wakapuwa munhu wauda kuti unotonga varoora uku nani vanhu vangabataura zvaitererwa kana wakapuwa kwawakaroorwa waugara ndokwaka ukwako kuvarooro uku asi kana unge usina kupuwa une right yokuwachi minde asi hazvire kunomanikwa ndipe minde wotokumbirawo ndipakwako avana pakwako vaivesa unovakumbirawo vanokupa ipakurima
Hapana kusina mbuzi vakomana vacho vakawanda vanga vari 6. Saka u6 waone 1 ndiye mukuru wokutanga ndiye angane akakafa pekugara. Vamwe vese havana kuti ivo vakashaya vakati vachemera mumba maamai. Vakachema kuti akutorina. Amai tingaendeka vanotingaendeka mumakakumba. Kana unotochemera kwaamai kana kuna kukumbira imba kumba. Hapana sitorina. Nenda kupendera ivamo. Baba mkuu ibagera kwezi. Wow. Ari muni yonyu. Evino. Koma magate robza bununi ngeni. Yo zaradi ko ya kutama guys. Ha? Inyo ndasi wale mkomo. Ani sagazo witi kola mota komino zirebazali. Ndindi kutoka. Kana nazi. Apana ya ndo kutoka mkomo. Aya mami madara zvakanaka zvaana kosha. Ndegeta kutara. Sinaona kuti kudinga wangu. Idino man. Ndaona kuti chandinga lokubira ukona kubira usabu. Alright, aidha ndakutaura vana vangu vamhara zvokuti munda wakutengeswa nababa. Sezvo tataura nababa wabvuma zvekuti havachatengesa chi? Munda. Baba wacho agara achirima ipapo. Vanawo kana pana anenge achida chi? Munda vanoitaura kwamurina vokuva pokudi? Pokuita. Imo asikadhika. Shamiro kumbira dzaripo. Iyo zvekuti totozinzwa. Iye mukomo. Ndinawo. Atozvizvo zviitwa nevana muzana nevana atau. Ndozvinzwa munozvinzwa kuti akatengesa munda. Koiye akafa. Ini ndakasara. Pasina mukura. Vana vari kuti baba vakatengesa munda. Andizvizoma. Aiwa tapedza zvokuti hakuna munda uchatengeswa. Uyo munda wakapuwa mwana akapuwa ngaachidi ngausenzesi. Kana uripe imwe yacho iripo kana musiri kurima anzadzaka achikumbira munongombobo kurima achatikumbisa iye zvezi masvika kumusha endai munogara zvakanaka. Iwo mwana ndimababa endai munogara zvakanaka. Munofanira kukumbirana chi? Kurekererana. Nhasi vanotokumbira kuti kumbira regero mako wako kuti waisa kudare asi ungosirwa munhu wakutotongoona kuti baba wakutengesa asi dare ratongo razona kuti aiwa hazviitwe iwe uchikumbira regero nako wako ndiye baba wako aone kuti ndi baba wako unokumbirana baba wako wachibva ngemuno. Mungu mama. Right, ndinokumbira regerero kuna baba kuti ndakavanetsawo nezvakanga zvaitika nekuti takatadza kuwirirana pamunda ipapo nekuti iwo nguva iyoyo vakatobvuma kuti kana ndapiwa mari yacho zvino uchadii enda unomangara kwese kwaunoda. Asi sezvamamataura panotiramba ichidzokera mumashure chinhu mumwe chete chandandoda kutaura mambo chandoda kuti muzogara makapaziva kuti nyaya dzese idzi dzine buri rimwe chete. Vanhu vari kuuya kutengeserwa minda achinzi ari kuuya kuzoita project zvonzi tiri kuita joint venture. Osvikonzi ari kuisa kabhoho onzi ari kuda kuita ngurure. Iye wozotanga kuti handigone kugara kuharare project iripo apo otanga kuuya kuzovaka 3 years 4 years munhu akadzimana aisa mumba zvatopera. Like ipapa apa ndo rimwe buri rekuti vinchere baba wakati hana kutengesa evidence yandinayo vakatotaura kuti inini ndakamuudza kare kuti ndinotaura kuti iwewe hauna kundipa mari ini ndichataura kuti ndichiri kuita joint venture naye. Saka munhu iye chete tikabva muno ari kunodzoka svondo rinouya wotanga kuti taakuita maprojects. Even mukada kutarisa kunonzi kwamavhunga kune imwe nyaya yakabva kuitika panext vana vomusha vakazovava munhu akanga auya akavaka matanga enguru akaisa bhoho akafenza vanhu vakauya vakomana vakasvikocheka fenzi iyoyo ikanzi basirakati vakasvikopwanya matanga iwayo nekuti nyaya yakasvika kwamuri ichitaurwa kunzi munhu ari kuda kuuya kuzoita maprojects asi kumusha ikuzivikanwa kunzi munhu akatengeserwa munda anouya nezita rekunzi ari kuita project. Saka chanani chinokumbira kana muchinge mudare richitonga munogona kutoti 5 years munhu iye kana 10 years hatiri kumuona mumusha because achauya achisvikonyeperwa
kunze ari kuuya kuzoita maproject ndiri kuita joint venture naye iye akabhadhara mari nekuti munin'ina wangu akataura kuti mari yaakabhadhara even iri 3000 ndinokudzorerai mumupe mari yake aende hatisi kumuda mumusha idzo dzikatsika nyaya yacho asi still nenyaya dzekutukana nekuita sei inino hangu ndagara zvehasha dzagara dziripo saka ndinokumbira ruregero because ndikavhiringowo ndikasvikawo pane imwe level yekuti ndikuona kuti munhu anenge akundipima undisvika pane imwe level tinenge taakuda kutodamburana ipapo topedzana handina umangwana because at the end of the day baba havana ngozi kana zvisvike zvanetsesesa but hatidi kusvika ikoko I hope kuti tinana baba tinogona kuita kubatsirana tichitaurana kana paine nyaya dzinenge dziripo asi chinoitika ndekuti munhu anotaura kangoma kanoura kachiti pangu inini ndotaura chiti ndakatadzirwa ivo vanotaurawo vachiti ndikatadzirwa taona kuti mungazongopedzera zvavachiregera kukumbirana vegiroma vanozonokumbirana kudzimba dzavo nekuti zvakuzoti baba havana ngozi isusu tesinganoita sei tenda kuti vanhu muyanani isusu nemataurirwa zvaitwa namama makaona munhu iye ari kunzi auya tokumbira munongotizivisawo nekuti isusu hatisi kutarisira kuti munhu iye achaita sei kana pane munhu achauya achiita any project ichapinda mumusha menyu unova mambo kana tisingazizive any project ichaya mumusha menyu tizivisei kuno isusu chatikuziva ndekuti misha avati havazotengesa minda kana ichigara yakadaro ichangogara yakadaro kana pane zvakuitika mumweya kutozotizivisa kuti ndo zvazoitika tofunga ndokuti panyatsoitika ipapo hapana pachichaitwa pamuchaipapo kana muri kurima baba vari vari kurima its fine kana ari mumwe munhu kana yeye wamuri kutaura kana muri kumuziva makwana auya munamuchitizivisa ende munomurambidze kuita zvaari kuita asi kana azopuwa tsamba kunova mambo yekuti aite ndokumuzomubvumidza asi kana pasina zvinenge zvabvepapo mungoramba mungomurambidza kusvikira zvaklarifika kuti sei azoningirira tinomurambidza sei anorambidzika hakuna munhu achadaji anoaikumira kuti project yemamabhunga iyi haisi mhoso yemunhu aita mavanhu zvese iye munhu acho akatoema vanhu vamabhunga vatanga vakaenda kukanzu noti kana zvinhu zvaya nekanzu zvamwa zvasainirwa manje hauna marambiro aunozvita nokuti iye kwamabhunga akada kuipidza nyaya yake mberi kukanzu nekuno kwamabhunga vanozvikwa nokuti vakamuregera achidi achiemudza nyaya yake kupi kukanzu zvinopana kuti bhunga iraizirani kwamabhunga zangari rakavata kana rakasarimo rakaita zvakapfuura saka ichandikumbiriso iwetsika mwana wako ataura tataura pano hakuna munhu achakoji nekuti ada kuzodi kuzoita maproject area yese tova 16 tiriuyaiko musaperi tiriuyaiko nekanzu ndopatikutaura kuti hakuchisina munhu anoya achinzi ada kuwa project nokuti rakuona muri kuhwanda tiriuya nemunhu project kana maya kuna mambo makanyemera kusenzama ende mune mabhuku rese makasaina handiveni vanhu vacho vanenge vakapuwa mari here indomungati vanhu mawirirana sebhuku saka munhu anenge asainiso project nenda ondinganambidzwa nauda kuita maproject kuti mari yemunzvimbi saka nokuti from today ono achada kuzvinzwa itai kuti munogara zvakanaka one aionai vanhu pame vanhu minda yemaproject aisina izvi garai zvakanaka imo anasikana munotaura navonyu iyanzvadzi yako ndipako wako avo ndipako wako warukwa vese vakanonaina munyeti dzimba dzaanavonyu isaiziva kuti kadai taifambirana na dzimba dzese saka nyaya yenyedi yapera hakuna nzvimbo ichatengeswa tinotenda chisimuka ino